General Constantino Chiwenga nematop allies avo aiwa vonzi long life panguva ino vachinzi aiwa raramai nekusingaperi, makore enyu ngaawedzere. Unoona kuti these guys vari kuonekwa kunzi they are trying aiwa by their all means kuti nyika yeZimbabwe idzokere painoshuvira. Sanapinda mashoko aiwa nemapictures ari kutrenda panguva ino yatiri kuona kuti Bombshell Geza again ari kunzi is also an ally of VP Constantino Chiwenga. Ari kunyasa kuuya panapa achiarticulatewa achiti these guys they are doing the best. On subscribe or like on the bell icon. Tinoda paende poza unoposta mapictures amuri kuona ari kudanyira achiti retired general CDGN Chiwenga Soko, retired lieutenant general Rugeje Moyo and comrade Mike Bima Soko, long life. Mashoko ano yachiposta panapa vanoendera mberi again vavachiti Geza, a former CIO, is working on erosion, not explosion. He is bleeding the regime slowly, exposing its weakness while keeping his ultimate move concealed. These are not failed plans. They are psychological operations. The rule to rule him out now is to misunderstand the playbook. Ndomashoko anobuda panapa tiri kuona kuti aiwa panapa tiona vachitanga kuposta VP Constantino Chiwenga vari kuonekwa kunzi panguva ino is receiving maattacks. Makaona zoita ITF vangodzimirwa magetsi and the likes, but vanenge vachingoona zvavo. But VP Constantino Chiwenga mistake yavasiri kuita aiwa ndeye kusiya masecurity forces avo kana kujoin public. Panapa again tiri kuona kuti vanhu vachiuya vachipraisa Bombshell Geza ari kuuya panguva ino yachinzi aiwa is an ally VP Constantino Chiwenga. Zvinyatsokudza kuti people aiwa they know kuti these guys they are trying their best kuti aiwa nyika yeZimbabwe inake, corruption aiwa iparare, nyika yeZimbabwe munhu wese afare. Mashoko ari kuda panapa vatiri kuona kuti aiwa VP Constantino Chiwenga pamwechete naGeza they are gaining popularity and people panguva ino pane mahunga ari ngotenderera achinzi aiwa chinenge chazobvunduka panguva ino, anything can happen anytime. People they must stay very safe. Nyangwe vachifamba they must be away, vanhu vane vana vavo they must be away kuti aiwa vana vavo vari kuenda kupi ende vari kuenda nani. Tudze mafunguro enyu mutodi pamusoro pechitwi ichi pina comment section.